ndakatombo popota nchimutira kuda kuti ndidane netsvimbo yangu yemuti ndida kuti ndimurowe netsvimbo yacho achibva waenda mani ndotapedza kudya ndobva asvika akasvika kwasabhuku wangu wamutanda kwataila semutanda akaenda sabhuku pamba pangu ndakagara panze iye mwana wake nemuzukuru wangu wanga uri green kitchen otora akati mwana hapana mwana ndamudzinga kwati dzinga mwana wangu ndamudzinga aenda mwana wako tikanzi ndokumbirawo kupinda mukisha katipinda ndobva amona mwana wake ndobva amutora mwana akasimuka akaridza mna kuti wi ndatambudzika ndakafikwa kare ndoende piwo ndikati kima chinyarara mwana akachema kudza zvokuti papa ino vamwe vanhu ndoti asabhuku wangu ari panapa kana muzukuru wangu iyoyo aindikuitinisira akaridza mhere kiuma mamatichers epanhingi epazambuko unzi akafona wanzwa zvichingotonzi ari kurara nababa kamwana ikako matichers ndokufona kune muzukuru wacho kuharare kuna fe ini handizvizivi ndiri kwangu ini kwarukeza zvadaro saizvozvo mukomana uyu kubva auya nemota bva abvunza bva ananzi hedmasi akafona haanga asipo akazoona mumwe zvikanzi tiri kungonzwawo nemashoko hatikuzwawo zviri kufamba sei nematidza epazambu ndo nyaya yemuruzwa asho yakuzomangara pano yekubata wana wake nyaya iyi haiziri shoma bai izhinji kana mukabvunza rani ramungazi rachinyang'anya ramutinhima ramagore kuenda kuchikoro rashonga nyaya yakazara nekuti ari kurepa vana ushu reke mambo changamiri ichicho kwadi akuzi kutamba uri kurara nevana ushu muri kundinzwa mukadzi wacho gore rapera foni yakaenda nemwana musikana mukuru ngeyangu ini achema mbuya ndashupika washupika nezvika ndatambudzika mbuya kufa kuri nane dai paipetona poison ndamwawako ndikati akumwi poison ukamwa poison hauna denga tikanyaradzana mai vacho nhasi uno vakunenuka vanozviziva uyu akaenda kundotsvaga imba yekuti mwana aidzidzire dressmaking kuharare atsvaga imba akati pana landlord ndiri kutsvaga imba mukadzi vanoda kuti adzidze kusora tichigara pano tine mwana wedu anenge achisana mai vemukadzi kumusha muroora ari kunditaurira muri kundinzwa ari kutaura muroora achiti tapaura kudaro tichazoende ipi kutini kotenge mapirisi madhara nitenga mapirisi inoda kumwa ine murume here zvadaro ndokubva wauya ndikati hazvidhuri pamwana kukimu foni muzukuru haina charger system chena unotsvaga unogadzira charger system mwana kwakutora foni yake haana kupedza vhiki mwana kwakaita nhamo muraini medu mai wemunin'ina wasabhuku wemukadzi wasabhuku wakashaika washuya kubata maoko uyu mwana wasara kumba zvabva ipapo kubhuku kwaamungazi kuchibva kwaita nhamo mwana wekwabhandanga ndopaakaona nguva kwakusiya nyora tsamba baba namai musanetseka ndichamboenda ndatsvaga kwekundozorodzere pfungwa dzangu gore rapera chero raenda mwana akauya achida kuzviona baba namai zviro zvakauya nemwana uyu akatora akakanda mutoileti kagrosari kakauya nemwana kwakutora kwakukanda mutoileti handina kutaurwa nomwe iye ndiye kunditaurawo zviro zvaakanga auya nazvo ndakazvikanda mutoileti ndikati wakakandira izvi kanzi handizvidi mumba mangu uchanditaurira akamupa foni nakamutengera laini kusvikira izvozvi ndozva futi kuti uri kubata futi musikana muduku pamusikana mukuru une wakatombomuona vakaforomwa zvidhina ehe mugomba imomo ndo maakaoneka aine mwana uyu zvikabva ipapo murwizi muna nyangari kune kona yakadai akaoneka futi aripo nemwana nemwana iye wakuti unzi ndiri kunyeperwa hachisi kumunyepera uri kurara nevana uyu uri kurara nevana kana kuenda kuchikoro kundobvunza head master uri kurara nevana uyu ukangaisa zita ravo pangu tionekwa machinguro anorara nevana inini machingura inini ya
Shut up.